video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto iwo wakagara panamba sarasi Lalo waifila sei kutiona movement ratekeshera the whole country vakomana vakuenda UK South Africa kupi ndakafila so nice mdara ndakafara because nika zvawambototi dhanzi rane chimbare rambe rine chitungisa ndikadini ndichita gondo yotirite chimbare handika ndakazoibatsirwa ndiye munoti mbare top 4. Do you know where that name came from? But you not top 4, but mwacha akafa Saul, and I was heartbroken myself. Ngakwadziwa vakomana veve mbare top 4 Kilati, Kina, Sekalas, Soja Love vakaendesa dhanzi kumberi ende ndakafara zveshuwa ende handamuna vasina congratulate munhu wese ndamuda makorokoto Sekalas marwisa Kina warwisa fireman noise and the good thing about chinokuradza ndakafara and a bad blood with even any of these people mandidika tinowirirana tinonzwanana tinoita sei maconflicts ari mudancehall but ini ndorine time yekuti ndotombobva panapo like masundays saturdays Kilati ane imba yake somewhere I think a kilometer from panapo kunanzi Mayberg weekends clan rake handimunoziva kuti property ane the Mayberg movement ndo movement wemami manje yedede chidhakwa ita sei saka I always go tino mwadoro togocha ita sei vakati per week totoonana kana twice very we discuss tikaonana ndika we discuss nyaya dzekudhara nyaya dze 14 years ago nyaya dze 16 years ago I feel so nice ndofila happy it feels nice yo it feels nice ndara Sekalas I was with him some time ago Kina fune ndinaye ndine birthday silent killer pa birthday babo takari enjoy yauzanani na Kina tanotora Kina pa birthday ready want you to go but enjoy taskwera tese tikata ma freestyle just to enjoy the birthday because I love kuti aiza blood chitinai aiza is a good youth aiza I respect my elders zake it doesn't size up aiza saka right now mdara chino pachachave chinhu chanaka mdara chinhu chakunakidza ende vanhu vanenge mimi vanasikairoketi you played a very pivotal role mudancehall and from the nice videos dzataiona uchiita Sekalas and watandika na Platinum Prince anani wakatoplaya urimo sasandibvunza kuti wakagadzira dancehall ndiani iwewe wakagadzira dancehall urimo dancehall inonzi masvingo ruins Great Zimbabwe haina kuvakwana na Chingwaru Chingwaru was just the first munhu mutapa andika ndiye ailid vanhu but not kuti ndiye akaita zvidhina uyu akasigawo kana idhina chake akaisa uyu akauya nechake akaisa vanhu vese akaita saka takaiswa vanhu vakawanda aiza takabuilda munhu wese akaplaya part yake saka mudhara murimo samuzatola nonsense kunzi nditakatanga dansa kana wakasvika yatangwa but une zvawakaitawo
So to get out again up next level. It's all about taking it to the next height. It's not a one man alone. That's what I'm history mangu now. What's coming with Lalo? Why are you including silent killer so much? But you can't talk of Lalo without silent. You can't talk of silent without Lalo. Yeah. Okay. Ngatichitaura tripa movement. When I say the movement, you passed on the baton when you crop. You said with Mbare 4 or whatever and this. But Mbare 4, after they came on, kwakazoya vamwe vapfana vakaoma. Chimbonyadzondudza iwo maonero ako evapfana that crop yakauya iyoyo. Kuti how do you feel? Semunhu anenga foundation kedance. Ndofara. Why mdara? That's the beauty of dancehall. Dancehall is fun around bechinzi mingi. Andika. But imimi mdara. Anu mamuru mwana mdiki. Magata mkadzi. Magata mwana. Waboyi ngasikufara ri pani ngomo. After mwe shungu dzako ndizo kuti ufe mwana wako aita chi? Aita mwana. Bhandi raenda kamdara. Ndiripo. Chikosiye papo. Bhandi raenda ndati vayo. Aita mdara. Saka chi zvinhu nakidza kuti tibva apandika takwenda apo moms niki bo alright zvinhu zvinonakidza kamudhara kuti isusu tauya kwauya ava ndoti isafe danso but tikati isusu tabata chete akufanira kuuya vamwe vanhu which means ka yakufa pozi tichachembera. But are you happy? No, Wapana, are they creative? Wapana creation yava ndio. Ndokona I can't kill that creation and because or not creation, I can't kill their style. I can't burn it and because that style was originated here. Ndokona. That style was originated. I'm part and parcel of that style. Though I don't use it, but I know it. I don't use it, but I know it. Style, iguri resnes. Ina pan out whatever. It's style. Ya Mikael. Ya silent. Nandika. Style ya silent. Apana rao yao. Kawaitu rao. Nandika. Enzoesho, Bazooka, Pumako. Mwedia. Alright. Vanandungi. Vanani nande. Hey, vatora that style. Style yedu. Vaitora. Vai upgrade. Vai commercialize. Remember our style was a gun style. They commercialized it. Saka I can't burn the style kamdara. I can't burn it. Andika. Style ndo riziya. Anamdara. Zori mwana wako vamirisa msango, umuzire mwana wacho. Umziya. Ana mwana wako. Ungamurambe. Umziya. Ndiye muzukuru wangu ndo iziya style inga. Zvikubatsira here kuuplifta dance izvo. Zvinobatsira because style kushanda style yedu, saka it's our style on top. So tongoti Vietnam empire ndiri kutonga dance. Right now as we speak. Chero ukaimba uchidi isiasi. Ukaimba uchitaura uchita sei kwangoimba uchitaura chete. Udangoimba uchikoti ne. Zvese zvezvo unoziya zvese zvezvo. Uda kuzviita chete. It's under this brand. Saka it's our style. Tuiziya. Vanofana kuita pay homage in respect to Vietnam. Pay to beat. Mari dzama mari wewo utsve mari ana wapera interview yazapera wapera anokona mai. Saka vamva vapora chiunzachi mari iyoyo waita chidzi mari izozo. Because it's we made that style. What is it? We created that thing. It's we. Saka, right now as we stand, we are running dancehall. That's style what you told you. Choose for to into many artists like rise. And back into the artists come 70 rise. But
past 20 artists introduce. It's our style. It's that 2016 style. Up to now. Yes, up to now. So it's our style. Maybe they started this style. As I never found different. I should quit on style. I'm not going to see a style. I know. I'm going to check to him. So, as it. Apparently, don't you go out of any? Getting what we never know. Was the guy? Apparently, don't you go out of any style. Good young attack of van. That's a different. We never know. Lalo antara chokwadi. Ani ndo idea iri panapa. Tutarara na chokwadi. Santukutaura kuti haimbe. But ndapfana opa ndikusangana nawe vasina bhuranda vanofanda navanotongoya vachiti boys toimba otanga na. Alright, so let's conclude with that style yaka unleashed na Silent in 2016. Yaka inspire a generation. Kana wakambotarisa kuti pakareza Freeman, panoona ubhongwe Freeman. Pakareza Soldier Love, vangana vaimba unge Soldier Love. Like even pakafasa uro right now. Tinana vangana. So it skill rinouya kuzoinspire vanhu. Zvichatopfuura. Kwatari rimwe skill richatotedzerwa nevanhu. Zvinotopfuura. Saka inini ndaona zvakawanda mudhanso zvokuti handina chokwadi chandotaurirwa chedhanso kana parliament kana government yedhanso yandotaurirwa kuti ndinofanira kuita submit to never and ever yandoita bow down ndikatofe ndichiridza futi than kuti ndipfugame ndodara zvandawana nedhansawo so far zvandaachievha nedhansawo anditika ini ndiri munhu anobelieve. I'm a believer. I don't talk about material things. Ndaachievha zvinhu zvakawanda nedhansa. Ndaachievha peace, ndaachievha love, ndaachievha knowledge, ndaachievha respect nedhansa. Yandopuwa neyandopa. Saka handidi kunzwa munhu anotaurira vanhu nyaya dzedhanso kuti ndiye muridzi wedhanso, ndiye akatanga dhanso, ndiye anorana dhanso kuti munodeso enda udeso. It's better ndifenjiridza pfuti dzano ndipfukame kana kuti zvizonzi ana Lalo ndo vaye vakadimba mangoma vasina kubvira vazosvika paya andadakare munhu saka unofungidzira kuti ndisana varamba kuti sabotage unofungidzira kuti wewe Vandan akagona kundisabotage misa inini munhu wakaona ari mugame umisa inini zvife zvaitika mudaro never musandaramba kuti anobvira ndisabotage akaita tambo dzake pamwe urati pazimbo flavor ayete hit bang riripo zviri slim ndosati Lalo paone sandashuta medley namba rako ndine bang mudaro namba iri kari performance because namba iri playlist yangu performance akuna munhu asikaridi akuna munhu asikariziva. But invest they love that song and my girls they wine to that song. Did you remind the number in King? Mazisele ako akadziya samina njiwe mutele aideri bhora ripele oda kukuvharira sehuko muchikwere saka ndikusiye nekutika mazisele ako akadziya samina njiwe mutele dai uri bhora ndingadai ndiri pele toda kukuvharira sehuko muchikwere saka ndiku 400 yaikwire. Wow. Zimdancehall stories ekuratidza ma true stories but wakadhisa chikwata muvengi wangu you go die broke zvinotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mughetto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mughetto kana slang kana fame kana mangoma one video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabhebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv